panguva ino yemacritics aiwa at the regime vamuziva vana kirina mujati uye vachiataka aiwa the first family vanhu vakaita aiwa sana Major Sean Mnangagwa panguva inoi vachinzi aiwa these guys they are occupying the highest post but vanenge vachiclaima kuti they've secured training and the likes anouya achiexpose achiti aiwa vakomana ava varingori institute on those places but training chaiyo hapana. Sanapinda mashoko abudanyorwa panapa nanakirina mujati ndiri subscribe like on the bell like anaposta this picture amuri kuona or this high level picture nemutungamiri wenyika vana mutanhuwe or nemasoja sezvamuri kuona izvi abudanyara achiti Sean stop spreading fake news is fixed whereby you claim to be SAS trained. You are not SAS trained. Remember, all your deeds will end the day your father is going to take the walk of shame. Surely, that day is coming, whereby Amazon, including yourself, will be dealt with mercilessly, without shame. Be rest assured, you will cease to be a ZNA soldier, discharged with no rank. Ndomashoko arikuda panapa nakirina mujati vanyatsi kupa mafresh attacks aiwa mune the first family amuri kuona mutungamiri wenyika pamwechete aiwa naSean Mnangagwa vachinzi aiwa vakomana ava they claim kuti they are SAS trained, vakomana aiwa vane training yakasimba kwazvo vari panguva inoi varikuda vachiva ashuwa kuti musi wachinongobvondoka aiwa these guys they are going to leave those posts and they are going to be rejected by the masses of Zimbabwe. Mashoko atiri kuona kuti aiwa these are fresh attacks and warning ari kupiwa kunana Major Sean Mnangagwa vachiudziwa kuti aiwa vakomana munofanira aiwa musinga ratidzi kuti muri vanhu vane mwoyo yakaoma to the citizens just because these citizens are the ones who are supporting you. Munofanira mucharasaudza kuti aiwa mune mwoyo munyoro kuna everyone else. Mashoko anonyatsa kuonekwa panguva inoi kuti aiwa chakabvondoka tudze mafunguro echimoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndakome section medu subscribe or like, so on the bell icon.